munogona kusvika pamba muti pamba ngapapiswa zvikwama ngapapiswa mushonga asi kana munhu wacho ari mupenyu amuna zvamunemaita nyuka iri muswe inorwa musoro saka kuti nyaya dzevanhu vazhinji dzikurwa muswe asi kurwa musoro ndosaka mati patatanga chirongwa mati achira gombo rake ngaafe muroyi ngaafe ngaapiswe kana ari muroyi anditeka isusu manje kana ari muroyi atanga kurwara nokupenga tauchikwanisa kukusunungura imese iye ataura tachiwa kumandini mazviona ndiye toita sei ngatichipedza zvinhu zvake iye wachitomurekedza ari mupenyu kana kuti tomuti ngaende zvangatire zvinhu zvani zvake ngatira vanhu vakaura kuti muuk ndikapinda muuk ndikarwiswa zvakasimba mune vaprofita vari muuk vasingada vamwe vaprofita mupi asi ikoko kuzvakare kune vaprofita vakawanda ikoko kusei kusiri kuitwa mabasa ekubatanidza dzimba nekuti dzimba zhinji kuuk dziri kuparara baba varume vazhinji vane madzimai akatanga kuenda ikoko vari kufurufushwa munhu akangoona munhu akwira ndege mwana wanenge akwira ndege akutomusimudzira mhepo ari koko saka vazhinji vari muuk ngavanamati chikonzero vari kusimudzirwa mhepo uk chete even Australia futi ndine mamarriages akawanda ndiri kugadzira muna Australia ndiri kuona vanhu vazhinji vari kusimudzirwa mhepo dari ndakazara mauk kuti muchana ndakazara nokunze kwenyika nditeka kuti muchana darira vanhu kunze kwenyika pana pamwe munhu anogona kuuya panapa mukomasilai ndomuudza kuti nyaya kweda unzi idauzi anobva ona unenge tamuomesera kubva saka panje izvo zvere baba vangu vatomburoyiwa baba vangu kuti vatombotanga kuhwara it's too late vanhu vanorombesa chaichera mukomasilai ndakambonza hangu wanzi anonzi story haiti ndorombesa arombesa chinhu basi story yanonyeba wewe arombesa chinhu kune vanorombesa vataure varimo mukati kana story achitoti anorombesa injero indiri panapa mukomasilai ngabudisa komana akandidedze chiwe zvina machifera itombotidedza akati ana masango ngauya panapa story ita ndikarombesa nengi ndichakarombesa kana ine nharo chiyanditeka anomira apa ndikuti aitanzi ndinanani kuti zvidhomatu wake nditeka apana nditeka papa takamusvikira story yanogara pasi ndakaienda kunoona ng'anga yacho iyo ichimbuya iri muconstitution kambuya ndakasvika kakajamuka ndakatokati newe ndokudonedza pasi imakutodaro munhu iye anorombesa mune zvivindi pasi ndo basa retsvimbo idzi ndo basa yekuti isu baba takasimba ndikatsvimbo yekuti ndakanongedzera pane goridhe rinobuda ndotosati goridhe riri apapa ndazviziva kuti mukaisumudza munovhura mamwe mafaira vanogona kuti ndikuchera goridhe asi pakuchera pasina chinhu ndotokudza tano apa pana chinhu apa saka kureva kuti ndine imwe simba randinenge ndinaro ende ini ndinotsanya mwana ndibva December ndisingaende kuchechi ndakakrosa ndiri pafasting kusvika January sakapera ndisingaende kuchechi February ndinondaenda chechi ndichifasta kubozi chikonzero tinofanira kuwana nguva yekuzvinamatira tofanira kuwana nguva yekuzvitora mapowers ane simba kuti mwana ndambudziwa kai pandiri ndikamunamatira zvofanira zvipere. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only a 1-500. Contact VF Accountant at +276 86822173 to open your account now. vatariri veSly Media TV ndinokuchingamidzai nemufaro pano pamasaisai kana kuti padande mutande panodaidzwa namwe kuti internet. Ini zita ndonzi Sylvester Tafumane pese pandinoya pamberi pekamera ndichifunga imimi ndinoya ndiine manyawi nekuti aiwa munoti dadisa munoti remekedza munoti pamanyawi pane zvinhu zvatinoita nepamusaka pokuti muri kufollowa mapages edu ese ma social media platforms ayo atakakuratidzai kuti ndo panowanikawo content yedu
pa YouTube tapa 416, pa Facebook tapa 524, pa TikTok tapa 74,000 followers, subscribers. Zvese zvakadaro Sly Media Family iri kuramba ichikura. Zvinoza kuti aiwa muri kutifarira, isusuwo tiri kuenda tichiratidza kuti aiwa iTV yakaropafadzwa inoteerwa nevanhu vazhinji, iTV inodiwa nevakawanda nokuda kwokuti tinokuigira nyaya dzakasiyana siyana dzinowanikwa munharaunda ino yeZimbabwe, zvinoera, zvinotyisa nezvinoda kufumurwa nezvimwe zvatinenge tichiratidza vanhu entertainment pano paSly Media TV, zvinoita kuti nemiwo murambe muchititevera. Aiwa sando dzenyu muchiri vapenyu, sando dzenyu muchiri kurarama. Munamato wangu ndewo kuti dai mabundles aramba akachipa kuitira kuti imimi mugozokwanisa kuramba muchiona maprograms apano paSly Media TV. Tinoziva kuti kwane masmart for you amunokwanisa kunge muchiwana $10 mwedzi wese uine data yekuna kutaura ari kupuwa neEconet. Aiwa iwayo abatsira vanhu vakawanda, neso tiri kuona maviews zvese zvikuenda zvichikwira. Zvinoziva kuti data riri kuenda palevel rinofanira kunge richitarisirwa. Vamwe vari kutendawo zvekare vese vatiri kuitira maadverts panapa, macompanies atiri kuitira maadverts ari kudzoka achitenda kuti you know what, pamakatanga kundiitira brand rangu rakura ndaakuzivikanwa, mafone calls haasi kupera, nevese vatinoitira panapa vanotipa mashoko anotipa manyemwe. Nhasi uno tafamba tichiuya muno muguta reHarare, taenda kune muprofita mukuru, muprofita anozivikanwa nyika yese, muprofita aane machechi atekeshera muno muZimbabwe nekunze kwenyika. Kune masangano ikoko avazi mutsva pano paSly Media TV. Madzibaba amasango vanozivikanwa, vane mbiri yeback to sender, vane mbiri yekuloka, vaya vanoita gumbomba gumbo panze, vane mbiri yekubatanidza dzimba, vane mbiri yekusumudzira vanhu nekuwanisa vanhu mapepa nezvimwe zvakawanda zvavanoita. Atingazvipedze panapa nokuti CV yavo yakakura, haazi mudiki, havasi watingati ari kutanga sangano kana kuti asi ndo zvigogodera zvevapostori, ndo zvigogodera zvevanhu vanonamata, zvigogodera zvevaprofita. Kuna vamwe vanouya vachitaura zvavo vachitaura, havasi munhu anotaura zvavo mabasa avanoita, asi avaita vakada kuchitaura. Vaya vanotaura vaya vanogona kungonyarira nokuti vamwe vari kungoprofita kamwe chete pagorobha vanzi aye akapenga, but havari kuzviita mazvese. Madzibaba masango ko hamuna kupedza kugerwa kai? Magetsi akaenda muchigerwa, magetsi ari kunetsa muHarare. Aiwa kwandinogerwa ndogerwa kuBroadway uko, saka nchienda kunogerwa matime. Nyaya yekuti ndine pressure because ndanga ndisipo, ndakamboenda kuREF kwanga ndiri neminamato, kwanga ndiri ndizino kugokoko ndichiita minamato ndaita ikoko, saka ndadzoka hatingogerwa pese pese. Tofane vanhu vandigera, saka nchienda kunogerwa zvangu, asi zvinongoratidza chipostori. Aiwa zvakanaka kuseka zvedu izvo. Muprofita anofanira kuonekwa nendebvu dziti chimbosaririra apa. Asitogerwa chemasmart church ndiyatinoita nokuti zvitsvina zvidiwe naMwari. Yes, vanga kudharawo asi zvinda zvichinja shoma nezvishoma, handiti? Aiwa sita kutoziva kuti aiwa masmart pamberi. Aiwa zviri kuoneka. Mukoma ndoti aiwa matitsika panzvimbo ino yerugare pasejari pangu panapa. Tinotenda. Rudo. Tinotenda. Mwari rudo. Tinotenda. Chatiri kufarira ndechekuti muri pasejari yenyu yatakuzivai muri kwemakore. Yes. Uye muri kushandisa mafoni namba mamwe chete amakabvira kudhara muchishandisa. Nekuti tiri kuona vamwe vakangoti profita vachinja namba nekuda kwekuti vane vavhara vanhu. Imi muri kuratidza kuti hamuchinje nzvimbo, munozivikanwa pamunoshandira, mune address, tongoti mune address. Tiri kuzvifarira izvo, rambai makadaro baba. Munhu akanzwa ndiri kuBulawayo, akanzwa ndiri kuGweru, akanzwa ndiri kuDarwen, ndinoenda kumasangano angu. Andikadyara ikoko kunonamatwa vana, vanonamata ikoko. Asi panapa ndo pabase. Parugare chechi yangu iri paZasapo, asi panapa pamba pasejari patinobatsirira vanhu. Posa inokuti kune vanhu vasingade kuonekwa, saka takachuza kunge tiri panapa panapa. Yes, asi panapa tabva 2011 tiripo. Muripo kusvika nanhasi. Vazhinji vanongoziva kuti pamadzibaba masango paAC 35 muna Mambo. Nanhasi tingoripo kureva kuti hativhari vanhu, tinobatsira vanhu nenzira dzakanaka. Dai taivhara vanhu, dai takatiza pano, tatovhara kana mafoni edu, namba dzavanoziva idzodzo. Yes, saka tikuti basa riri kuenda kumberi mukoma Sly. Aiwa ndinotenda kumira. Tiri kuona mukuenda futi kumberi kureva kuti zvigogodera
mina mateyenyu baba pese patinoya panapa tinotora anointing TV yedu yakazodzwa nekuti munotishingairira munotirwira nekuti isusuwo tiri mavehicles ebasa renyu rekuti riende kumberi amungazotisiya takadaro vavengi vachitiumburudza munoti Muroi ngafe chiri wegomba mugomba rake ngawire mugomba rake kwanza munhu aita anzi Muroi aiwa Muroi ngachengetwe kuriwa kuti unenge usati waroiwa kandi unenge usati wakwadzwa kandi unenge usati wajirwa hama yako unenge usati waaffectwa futi neuroi hwacho uroi wakakunisa kuaffecta unonzi kuti Muroi ngaite ngafe because varoi vanotambudza vanhu nguva yakareba unoziva kuti izvozvi kune mumwe munhu turi kuAmerica uko aifanira kunge akarorwa asi zvaana kurorwa chete wakadamburwa nekuda kwomuroi chikonzero anopota chichishandiswa kuti maspiritual husband kuno mumwe munhu akatochata imba yabva yatoparara nokuda kwomuroi kune mumwe munhu akatsvaga basa akadzidza asi zvimapepa akamabata kudai so asi kukwanisa kuti awane basa chikonzero muroi asi varoi manje vane nyaya saka varoi tichiti muchero gomba rani ngawire mugomba rake munhu akatozvara vana ano vana 10 ano vana 5 vana vakapera kufa vese chikonzero kwakaita muroi akamuvhiringidza saka unoona kuti varoi vanokanganisa upenyu hwevanhu kuno mumwe munhu akadzidza kutara kuno kuti mwana wangu ndapedza chikoro mwana wangu apedza chikoro ndakutarisa kuti ndakudyawo mabenefit mwana wangu achienda kubasa mwana yakupenga akurasika njere chikonzero muroi kuno vamwe mwana futi mazuva ano kukandidzwa vari kusaidzironda madrugs nevaroi chachaiva varoi vari kukanda vanhu yes akusi kuda kwemunhu nguva dzese yes kunotoona vana kuti kukandidzirwa kumadrugs asi asina kubvira kurira madrugs ozongokandidzwa madrugs kuda kwemuroi anenge ane godo neshanje saka varoi vari dangerous saka varoi ndivanofanira kuti varoi vanofana kutsva muroi afanira kuparara muroi afanira kusati varoi vakapera ka kuti manhamo nematambudziko zvinogona kuti itiro zvishoma tikararama upenyu hwedu hwatakapiwa naMwari nezvipo zvedu tikazvishandisa nenzira chatigoenjoya yes kune mumwe munhu angonovhura business chairo muroi akangotageta business iro ringaridone pasi rinodona pasi saka vakawanda vedu vakatofura mabusiness achitobhuroka mabusiness yapi yayo kuda kwevaroi saka ndinozemi mubasa renyu mabata varoi vakawanda madonedza varoi vakawanda pane dzimwe nyaya dzinokwanisa kana kuita kana nhatu mukati mezhinji dzamaita madzibaba amasango dzisingabve mumusoro menyu zvokuti mukangotanga kutaura nyaya yevaroi munototanga kuona vanhu vaya vamakabatsira asi vakanga vachineswa imbotipai testimony yekubata kwaMwari pamakashandiswa simba raMwari rikaonekwa varoi vatambudza dzimwe mhuri. Ndine nyaya yevanhu vemukadoma I think magod baya timu iyo yanga yanitswa zvakasimba asi kumusha kwacho kunonzi kumasvingo ndokwatakaenda kumusha kumasvingo tikanaona tete vavo vairuwa isingaite mavhidhiyo yafunga vazhinji vakamaona nanatsa vhidhiyo tinawo atete vaipedza vanhu mufemiri maifiwa every time maifiwa mufemiri umu takaita munamato watakaita tete vavo vakazobatwa mushonga wavo kubva ipapo nanhasi mufemiri umu hamisi kufiwa yes saka unoona kuti kune uroi unotambudza vanhu ndine imwe back to center ndikaita ipamuriwa pachikwaka pandikaitira back to center yambuya waigara pamebhorini yemukwasha aigara pamebhorini pachechi pamebhorini apa panonzi paAFM mukwasha akafira ipapa paAFM mebhorini mukwasha iyeyo akadyiwa nambuya vake wepachikwaka ndikaita nyaya iyoyo ambuya wakatanga kupenga kurasika njere yes ambuya wakabuda uroi waityisa ambuya vairoya nababa vavo yes takagadzira baba vavo chichava kutobereka yes vakasvika pakudya mukwasha yes takagadzira nyaya idzodzo zvinhu zvakapasa kuti family inge ichirarama zvakanaka pamebhorini apa vachienda paAFM yes pachechi chaikwasha yakadyiwa nambuya vacho asi muroi akapenetrata pachechi pa zvivindi zvemuroi takagadzira nyaya idzodzo ndakazoita zvakare chakazoitika kwavari chii ivo baba nemwana vairoya baba vakatofa yes after pavaitirwa go back to sender namadzibaba amasango amai vacho vakatanga kurasika njere nanhasi anasusa kuti vari kuita sei ivo tete vaiva yes ivo vakanyanya kudya mukwasha yes saka ukona kuti zvinhu zvatikaita izvozvo zvokuti zvinozikanwa navanhu vazhinji yes muno murugare muno mantaure muno mugare mainetsa muno manga muri vanhu vezvigure
mainetsa murugare muno nganga rakakomboni kana akarugare asi zvati vazhinji vakapera kufa muno pane mudhara aitanza kati aurione zuva igara pazasapo pambanana apo ndakamudonedza kuti mchana ndaita back to send achitry kutowisana nini muno madonha akawanda chisingaite like muvillage mangu inini padhiki haki mudarwin padhiki haki muvillage mangu mainetsa muvillage mangu ndichitanga sa chechi muvillage inini ndine wish yakadonedzwa pakuona papeno waroini yakarwa nenyanga yakagona ipapo yes nemudhara inzi mhandu mudhara chacho iripo nanhasi vanonzi vamhandu vakatama kubva kuna mupfuroko vari padhiki haki pepeapo saka mudhara iyeyo akarova motikari yangu nenyanga ndakaita nharo ndakasvika ndakabata nyanga iyoyo direct mota haina kudubuka yakatota beyond murimo mukati here simo nyanga ine makomana yes vanga ndatuma kumashops kutsvaga mvura ndobva vanosangana accident iyoyo vasakomana vese vapenyu zvava panakafa asi mota yakaita beyond mudhara yedu mudhara uyo nhengi mudhara ndakamubatira nyanga nanhasi mudhara yeche makadamudedza painterview atoripo izvozvo kuti akazoitwa sei uya akuti chima baba ndakabata munyanga iyoyo akabvuma kuti iyi ndo nyanga yechokwadi yandabatirwa yes mudhara iye padhiki yake yes atoripo mutongosvika padhiki mashops kudaenda pamhandu nanhasi munoona nyanga ipa yakarowa pane crack yatikabata nyanga yakarowa crack pane zvimwe zvandiri kuona maprofita achibata zvinhu so yakarowa crack paipa madziro pemba yakatsemuka nanhasi crack iyo itiripo yes saka ndoona maprofita amwe achibata chinhu ndachibata chinhu ichi chakabatwa mukoma Sylvester ma1 panobatwa chinji chiye panotodonhiwa kuti mchana panotokwariwa kuti mchana yes kana pabatwa nyanga cheche chokwadi yes saka unoti muvillage mangu ini mairoyiwa kuti mchana nanhasi muvillage mangu chembere chinji dzakapera kudonha pasi ndakaroera hoko dzandikataura kuti sabhuku ndakuroera hoko mupi muvillage muno yes muna sabhuku Nyamushaya muna sabhuku Ruza ndakataura ndakuroera chi hoko munomu ndakaroera hoko muvillage imomo nanhasi kufa kwevanhu kwakushoma yes nekuda kwamwari saka takaita minamato iri serious yes saka zvinhu zvatikaita zvakawandisa saka tangoti mungoti kwainetsa futi kune mbudzi yauko ndakaenda kwane mbudzi yai ndikaita basa pamwe sekuru anonzi madhodho kwamadhodho anditeka sekuru wao ndakabata chinhu ichocho chainetsa vanga vane mwe gate rawo so rakuti wakauraya munhu mupinda ropa mupi mugate imomo ranga rakazara mbeswa ridivisa ndakabata kubva ipapo sekuru akabva tanga kupenga nhasi asi havanozotodonza 2 months wakabva wafa yes saka zvinhu zvakawanda zvatikaita zvatikabatsira nevanhu mugweru munonzi machiundura pagwera pachiundura pakaimbwa namataura pachiundura pachief Gambiza yes ndakatendwa nachief Gambiza kupinda machief Gambiza mune mudhara inetsa imomo aishereketa ipota achipengesa vanhu vavo vaipenga I think ndakavabatsira zvakaita zvakanaka mudhara iyeyo akarowa pasi saka machief Gambiza varocha vachatonetsa ndikaita minana yese iyoyo ipapo yes kudzamara chief Gambiza vacho vatendera kuti andisana turi kwa uroko nemwe munhu asi da kuti muti turi kwa uroko kurwa kutendeuka vakutonamata vakanamata asi vakazotwawo nenguva asi vanhu vachitinawo nanhasi mwana wacho ndakabvata take over akunamata futi tinge tinawo anoteka yes padhari ndipedo paitana zvapache futi ipapo chief Madziva angava kuti chief Madziva pakafa chief okwachizanga angari mukuru wacho pakazoita take over chief Madziva padhiki haki nanhasi vakasifira muchimu chechibede maisota ndonamba tinawo nanhasi mhuri yavo ivo vakasvika pakuparara si mhuri yavo ndinayo saka kuti chief akatendeuka kuti haisi nyore andimapona saka mabasa ese iyayo akaratidzwa nemweya mutsvene waMwari muUK 2021 ndine mudhara murungu anga asingafambi kwe15 years ndindikamitira munamato munhu iye nanhasi aripo nanhasi ndiye akanditengera mota zhinji dzandinadzo kutara kwandikita kunoko ari murungu nanhasi munhu iye hadu ndishaya simba raMwari riri mutaura kuti rimamuri rinobata futi kune mamwe marudzi kwete mbichana murungu iye anga ane 15 years akastroka achifamba ari pawheelchair so ndikamitira munamato ndikaita back to center yakandonorwa tete vacho umunhu iyeyo murungu zvakare yes aida kuti uyu asabudirire mumabhizinesi ake imutaura kuti varungu vane huro here kwarungu ndokuti ndinourwe uri serious munonyepa kwarungu ndinourwe uri serious
kwete mbichana isi kuti vachena vakachena izi mawani murungu iyeyo akarora muZimbabweni andika ndo malingira tikaita nemuni iyeyo ndikadzama nenda ku UK 2021 ndikaita basa kupi ku UK unozoti ndikabatsira urungu wakawanda like mu UK ndikaita basa rakakurisa yes saka unoona kuti makaenda ku area yekupi vanhu vangazoti kunyepa ndiri mu Leicester ndikatendera mu UK asi munhu iyeyo ndira zvakangira mu London alright yes ndikatendera mu UK vanhu vanoda kuti andawatandi kunyeba munhu wamwari ane akareba ende ndoti inini vanhu vanoda kugugura vanogugura masango 2021 UK vanoona ndiri mu UK I think ndipandikazoda kumbodhiswa na Orinda yes ndakazoti achinyeba ndiri ku America ndakazoti iwe Orinda uri mupi uri mu UK ndika iyo munhu kuno ndidhisa vanoda kuziva ndiwe ningi yes I think professor yo vanhu vanotarisa iripo vanga vaya vari disguise chindira chekuti mu UK ndikapinda mu UK ndikarwiswa zvakasimba alright muno vaprofita vari mu UK vasingada vamwe vaprofita mupi imomo vanoti territory yedu ndikatorwiswa kudzamba mu UK ndazobuda hangu nemwedzi endesana fana kuti ndibude mupi mu UK nokurwiswa makasika kubuda asi visa renyu raikutenderai kugara for a long time yes asi ndakadhonza almost 3 months ndirimo asi unoti kuno vanhu vaprofita vagara varimo mu UK vasingade kuti vamwe vaprofita uye mupi imo mu UK asi ndakadhonza kuno vanhu vakatobatsirwa vakayambuka nanhasi vanhu ndinawo saka unoti mu UK ndakatendera nzvimbo dzakawanda ndakatendera nzvimbo dzakawanda muLondon ndikatendera na Manchester ndikatendera muna Birmingham ndikatendera nzvimbo dzakawanda because 2021 wacho ndipamwe no lockdown futi asi vanhu vaiuya kwanga ndiri ku Leicester vanhu vozotanda babada tere kudzimba tichitamina matu mudzimba saka kana kuti ku UK ndakaenda ndifunga zvezvokuti madzibaba ndanga vanhu chicho ndanga kuvharisa airport ndinatanga kuvharisa airport nemapostori pa airport chakaitika ipo ndaperekedzwa kuenda ku UK nana maititi chichi yangu ini yokubata kwa apostori I think ndinga konfu kutanga kuno zvezvokuti zvikuzoita madzana madzibaba kudika pa airport vachizoti tambiro madzibaba ayo ndingatanga kuita zvezvezve okay yes saka kuona kuti tine mahistory ebasa saka nanhasi tisungoita zvinhu zvakawanda like ndine wamwe minister masadolo master vanga vapinda pa stroke last month ndakaita minana mihombe yes ndakabatsira vakadzokedzana panzvimbo vatano zvekare kuburikidza nesimba raMwari riri pamuri saka tine zvinhu zvakawanda ngatidzokerei tirambodzokera ku UK iko mamuri ikoko mataura kuti kune vaprofita vakawanda asi ikoko kuzvakare kune vaprofita vakawanda ikoko kusei kusiri kuitwa mabasa ekubatanidza dzimba nekuti dzimba zhinji ku UK dziri kuparara baba varume vazhinji vane madzimai akatanga kuenda ikoko vari kufurufushwa varumewo vakatora vakadzi vavo vachiti huyaiwo ikoko hazvina kumira zvakanakawo zvekare vanhu vari kungorambana munhu akangosvika apuhwa mapepa hazvina basa kuti mukadzi kana kuti murume vanhu vakutora mweyayo uri mu UK ndimakamutsika imimi zoti nyaya iyoyo ndakaibata zvakanyanyisa iyo zvifunga ndine mapictures andakuratidzai vanhu kuti vari ku UK izvo right now unoziva kuti UK vaprofita variko ati vashore kuti havasi kushanda vari kuita nepaondese pavanokwanisa napo kuri kutanzi basa racho anzi mukombedzeranwa yes unoda kuti tibatsirane mwachibva noku asi maproblems hayakwanisi kumapedza zvafanira muZimbabwe muno munhu unoona maproblems akawanda asi ku UK ikoko kwamira mweya usiri right mweya wamira mu UK mweya iwoyoyo hausi right mweya wamadziteteguru mweya wamadzimbuya mweya wakaipa varoi futi mweya waroi bozi varoi utera kuti neunana England ikoko varoi vari kukonza dzimba uzati kuona kuparara kwedzimba chimwe chakusoda kwawo kuno varoi vari kutosumudza mhepo kuti dzimba dzirese amudzigare like unoona kuti vanhu vanofunga kuti munhu akapinda mu UK ane mari ainoti ndakatendera ndakaona vamwe vari kutotambudzika takagara baba yes vamwe kutoshungurudzika watodai zvinhu zvaita saka unoti munhu akangoona munhu akwira ndege mwana wanenge akwira ndege akutomusimudzira mhepo ari koko saka vazhinji vari mu UK ngavanamati chikonzero vari kusimudzirwa mhepo UK chete even Australia futi ndine mamarriages akawanda ndiri kugadzira muna Australia ndiri kuona vanhu vazhinji vari kusimudzirwa mhepo saka vanhu vazhinji mweya unenge uchisumuka uya
saka mweya wenzvimbo uriko zvafanira Cape Town pane pamambotaura pane pamataura tienda kuma cities matatu amanyika nyatu dzamataura idzodzo ku UK iko ku Australia kana kuti ku Cape Town ikoko muri kuti vanhu ngavanamata asi kavari kunamata se example yamatipa yemukwasha akanga ari pa FM yanditika akarohwa ari ipapo baba vanhu vari kuputsirwa dzimba asi vachiimba praise and worship muchechi asi dzimba dziri kuita sei dziri kuparara saka imi mune zvamuri kukwanisa kuitira vanhu ivavo here anenge vasangana nedambudziko remukadzi ashungurudzwa anokwanisa kukubata here kana kuti murume ashungurudzwa nemukadzi wake achinzi vhisa rangu ndakakuisa pavhisa rangu uri dependent iwe hauna zvaunofanira kutomboita mune zvamunovaitira here imi tisingapedze nguva yekudzikurukura nekuti ivo vari ku UK vari kutozviziva ende vari kutoona pano paslide ndikutoita mukoma slide kutaura kwandikuita kunoku dari rinokazara ma-UK kuti michana yakazara nokunze kwenyika nditeka kuti michana dari rava nokunze kwenyika vamwe wanda isu tauya nhasi kuti asingazive ngaadzidziswe tiri kubatsira vanhu ivavo ndosaka tisa local center ndosaka tikuisa mabhekti center enehari dziri apa paidzi tikuisa mabhekti center ehari dziri apa idzi dzindo dzemabhekti center idzi malocal center tirikuisa kureva kuti wana inomira zvakasimba dzimwe dzenguva pasikuda local center padangodistroya munhu ari kukonza dambudziko ripi iroro saka zvinhu zvatiri kuita isusu saka kuti munhu ari kunze kwenyika uko anongofona woita appointment yake wopiwa time yake wobatsirika saka vanenge vachiita mune muchiita iri video call yakakuti audio chat zvatinoita isu kazhinji munhu anopiwa nguva yake woita appointment yake abhuka opiwa namba dzangu direct ouya kwandiri bosi namba dzidzi handisi ndodayira dzinovakomana nodayira ozopiwa ada kutanga andoona direct tofona nevideo call topinda mudare munomu takuita nyaya dzako dzese kana pana zvoda kutumirwa zvotumirwa kupi ku-UK kana une hama yako iri kunoku ngaiwe papi inouya panapa zvakare yoita basa racho da kuti toita basa nayo iripo basa rinangirira kuti riitwe yes saka ndomabasa toita vanhu vari kunze kwenyika kuAmerica unga kupi yes wamotozoti dambudziko rako iri wewe tarifamba naro tisata kupedzera nguva kwira uye kupi uye kunoko I think zvinhu zvako zvoda kuti ugadziwe paground munhu osimuka uya kupi uya kunoko South Africa ikaitisa zvinhu zvako pabhazi zviri ku South Africa kupi ikoko saka kureva kuti zvese zviri kuzviita zvirikuda kuti munhu anetswa nevaroi kana kuti neurombwa huri kuitwa mumuri mavo kana kuti ane mhepo dziri kungomuteerawo dzedzinza rakewo dzisingade kuti aite chakanaka vanhu ivavo vese vakasununguka kukubatai hazvinei nekuti vari kunze kwenyika here kana kuti vari muZimbabwe nekuti vari kunze kwenyika kana vari muno muZimbabwe vanongotibata ouya wobatsirwa right vamwe vanhu vanongada kuzobvunzawo zvekare kuti imo musha medu manetsa neurombwa kana kuti neuroi munopindawo here madzibaba mamisha matotopinda mwando kuti baba endai kumusha kwangu munoona vabereki vangu vari pakati endai munogasa zvinhu pamba papi ipapo tiri kuenda mukoma chinogasa zvinhu kwese kupi ikoko kuvanhu vanenge vasina kubatana saizvozvezvi kana vari vabereki vakabata kana kuti vamwe vedzinza vakabata vasiri vanhu vekunze vanhu ivavo vanowanzoramba kuti vakanzi handei pari kuya muprofita kana kuti pari kuya n'anga iri kuya panapa vanoramba kubatana imi vanhu ivavo munovadzora sei kuti vabatane semhuri vobatsirwa pamwe chete kuti zvikwambo zvobviswa vanhu vese vachiona mimi zvamunoita ndekuti kana vanhu ivavo vari vanhu nedambudziko vazhinji vanoda kungoitwa back to sender muzati vazhinji munogona kusvika pamba moti pamba ngapabviswa zvikwambo ngapabviswa mushonga asi kana munhu wacho ari mupenyu hamuna zvamunenge maita chikonzero mangwanani ndanotsvaka zvimwe futi wogadzira wodzosera saka vazhinji vapo ndipokuti maproblem anoita top up saka vanhu vazhinji vakuramba vachingoita sei vachingosangana nematambudziko vanobva pana masango woenda pana madzibaba nhengi woenda pana madzibaba nhengi padambudziko richingoramba iita sei riripo woenda panganga ingati nhengi shuwa nganga dzakutosvikira nedzivari kutoona dzine mbiri asi chikonzero havasi kuziva kuti tobatsirika sei saka kubatsirwa vanofanira kuti vaitwe ndiko kuti ngavatange varova munhu ari kukonza dambudziko munhu ari kukonza dambudziko akarwadziwa ndiye chakuunganidza iyeye kuti aiwa ngatiunganei handei kwamakaenda ndikaromba zvakati nezvakati shuwa kana muprofita akuchiuya
muprofitasi dai zvakawanda kungodzitora zvinhu zvenyu mugadzika papi mugadzika apa zvimwe zvacho zvimwe dzenguwawo anenge akazvitora kwenguva yakareba anenge asakwanisa kutoita sei kuzvikontrora kana kuzvibata ndopano pakupinda manje muprofita akubata zvinhu zvipi izvozvo isi dzimwe dzenguva kuti utori kumusha kuti adedza hama dzako kadedza ng'anga kandi muprofita risati koko anditeka ava unoziva ndita basa akubata zvinhu zvipi izvo zviri pakati zvakamira zvakadai izvo tinozviita saka problem yano vazhinji ndeyekuti vane problem yekuti vazhinji vanobva kuti handitobata mabata muprofita vagadzikwa apa asi hazvina kumeka solution hazvina kupedza dambudziko chikonzero munhu wacho muri kuti mimi akakonza dambudziko aripo saka kuti ende ari kutorwadza noni makamufumura futi kana akutoya anoya awedzera moto futi muchingopedza chiri kupedza zvinhu zvenyu chete akutosimudza mhepo matakuti muprofita hapana zvakaita chikonzero muprofita wenyu haana kugeja kuti dambudziko iri tirikurowa sei samatambudziko achinji aprofita nengoti ndakuti namatatoita dambudziko takuti munhu akandifonera panapa achira ari kupi tikaona dambudziko rake rikuroiwa kuri kuitika paari hatingomhanyi kungobata dambudziko tototarisa dambudziko totoripedza sei pozi rine midzi gere saka basa aribatwa nepadumbu toona kuti nyoka kwairwa musi wega yakatiza mangwana ikanzwa mutsindo womunhu inokutaimia inokurova inde inokuruma kurova kuti munenge maruwa nyoka muswe nyoka irwe muswe inorwa musoro saka kuti nyaya dzevanhu vazhinji dzikurwa muswe asi kurwa musoro pana pamwe munhu anogona kuuya panapa mukomasilai ndomuudza kuti nyaya kweda unzi idaudzi anobva aona unenge tamuomesera kubva tasaka panje izvo zvere baba vangu vatomboroiwa baba vangu kuti vatombotanga kuhwara its too late handobata zvinhu ndobvada kuti aiwa ino handikwanise zvipi izvozvo chitsvaga muprofita tese akubatsire pozi iwewo uya nepandiri asi une uredi une solution yauda kuita wega wauirei kunoko hausi kuteerera chimweya saka vazhinji vedu vanokondorora mweya anokondorora profita saka isi isusu muprofita ngatanga apedza angaone dambudziko paroda kutangiwa napo saka dambudziko dambudziko ngatangiwe nokumuroi ndosaka mati patatanga chirongwa mati achira gombo rake ngaafe muroi ngaafe ngaapiswe kana ari muroi anditeka isusu manje kana ari muroi akatanga kurwara nokupenga tauchikwanisa kukusunungura imese iye ataura kuti achiwa kumandini mazvionaka ndiye toita sei ngatichipedza zvinhu zvake iye wachitomurekedza ari mupenyu kana kuti tomuti ngaende zvangatire zvinhu zvani zvake angatire vanhu vakauraya bcause munhu wana hana dambudziko kuti afe bcause iye vanhu vakauraya vangani akapedza dzinza rakawanda saka ari wani anonge azotikoshera here aiwa ngaite zvake ngatere vamwe otera hake vamwe kune vamwe vakutya vakatora zvinhu vachiti zvichavanakidza ndobva varomba vanhu ivavo vari kutya kudzorera zvinhu zvavo izvozvo zvinokuti anenge achinzoka zvidzorera unofa munobatsira here vanhu vakapinda muurombo vakasingasiyana panapa kutoya vanhu panapa mukoma wakasiyana siyana mumwe anongoti madzibaba ini tachikoti pamberi pamwe ndakapiwa dumwa kumozambiki kana ndakapiwa dumwa kwachipingi ndoda ngoti dumwa rangu iri ndikaida murudzi akandipa dumwa akafa asi ancharida totokuudza zvekuita totokubatsira vachitobatsirika kwete mbichana vanhu vanotya kufa kandopoezia musati mataura nemari mukoma vari mukati umu vakatiromba asi tikazovabatsira vanoita zvakanaka asi masales ako yawaimboita anobva yaita sezvaini anobva yadzika asi tobva takubatsira kuti zvichimonitika zvipi zvemari yavakaita asi urombo kuita kubvisa yes vakawanda vari kuuya tichivabatsira vakurombera mumamainzi umu last weekend ndakatobva kunogadzira mumwe ndikatisiye ndikabva kugadzira mumwe ndikabva kugadzira taurai asi hatirege kutaura mazita kana nzvimbo akaromba handiteka aiwa nzvimbo totaura zvedu hazvina basa akaromba pajumba apa nditeka anga akarombera maini yake maini iyoyo yaibuda mari asi vana vakapera kuti kufa vana vake izvo zvauda kuti uraya mukadzi ndakabva ndazovabatsira nemhiko dzanga vakapiwa ndakavabatsira vanhu vanorombesa chaichera mukomasilai ndakambonza nguva nzi anonzi story aiti ndorombesa arombesa chinhu basitoro yanonyeba uyo arombesa chinhu kune vanorombesa vataure varimo mukati kana sitora chitoti anorombesa inchero ini ndiri panapa mukomasilai ngabudisa komana akandidedze chiwe zvoita machifera itombotidedza akati ana masango ngauya panapa ka sitora ita ndikarombesa nhengi haana chaakarombesa kana ndane nharo chiyanditeka anomira apa ndikuti aita anzi ndinanani anzi vakomana tukoma tanofanzanza anzi vakomana anzi vanzanzanani
twanutanzi ndinana ameti wakoma twanenga itara tanga nze twakontinua komana wangu tuishi otuzvidhoma twake nditeka bana nditeka baba takamshikira story yangu kana pasi izvo zvekutorera vanhu pfuma isina basa vanhu vanorombesa mukoma varimo avataure manzwa vanorombesa vaitase avataure asi varimo zvichimboita asi zvozoita matambudziko ndakatobva musuno pang'anga yacho yemuconzession nevanhu vacho api uyu kwakatora zvinhu boza ainzi vakadzoka kuno kundokuuraya ndakaienda kunoona ng'anga yacho iyo ichimbuya iri muconzession kambuya ndakasvika kakajamuka ndakatokati newe ndokudonedza pasi makutodaro munhu yeanorombesapamune zvivindi pasi ndo basa retsvimbo idzi ndo basa yekuti isu baba takasimba mwari akatituma vana pamawani ndakabva chembe rakati chichi ndikati no tauya ndendere nyama kapachi ramakapaone vana vapera munhu akakwakisira imba yakanaka panapa sapa futi autengera mombe 8 autengera mota Honda Fit iwo ramba chimitira utsinya achipedza vana ndabva taurana zvakanzi anga achiripa 5000 abva panganga 5000 ipi yake anditeka vatora zvakamuchira zvinhu zvake iye mfesi yeyo ndiye ndikaenda pana gogo wapi ava tobva taenda papi ipapo hanzi vaindichikidza kuti wakadzoka saka vana vese 6 saka ndapabvunza vakapera kufa ndinoprofita zvangu bijana handi mazvona mari saka mukona kuti kune vanhu vanoti hanzi tinorombesa vanhu vanorombesa vataure vanorombesa varimo alright yes asi isusu takagadza dambudziko roro rakapera saka kuti vanhu varomba vaiva vakaya tikavabatsira panapa zvinofamba zvakanaka mumwe wong'anga inenge yakatofa kudhara tinokudza zvekuita wobatsirika mataura nyaya yetsvimbo yesimba riri mutsvimbo dzenyidzi imboti denenura mbijana mumboti turu panyaya dzetsvimbo dzenyu tsvimbo idzi zvazvinoita mukoma ndini ndikagadzira ibate zveimunatseisumudza kamera yakatseyiwa tsvimbo yanditeka ndiyekuti ndakanongedzera pane goridhe rinobuda ndotozati goridhe riri apapa right ndazviziva kuti mukaisumudza munovhura mamwe mafaira vanogona kuti ndikuchera goridhe asi pakuchera pasina chinhu ndotokudza tano apa pana chinhu apa enda noko tsvimbo iyoyi ndakangoibata kudai so cheteso nditoziva kuti kana ari muroi yakapfugama padona kudona cheche kuti mbichana gemu inasire kunetsa na uroi panapa ini mataura kuti muroi chikonzero ndi ndakatokuseta panapa kuti uroi yakuti ubude pachena saka kuri kuti ndine imwe simba randinenge ndinaro ende ini ndinotsanya mwana ndibva December ndisingaende kuchechi ndakakrosa ndiri pafasting kusvika January sakapera ndisingaende kuchechi February ndindaenda kuchechi ndinchifasta kubosi chikonzero tinofana kuwana nguwa yekuzvinamatira tofana kuwana nguwa yekuzvitora mapowers ane simba kuti mwana ndambudzi wakaipa ndiri ndikamunamatira zvifana zvipere yes saka pane imwe mhepo dzezvo kuti kana chinamatira vanhu mhepo dzatinobvisa pawari dzinotoya kwatiri futi saka tofana kunge tine simba yes saka ndiri kutenda kuti tine maweapons ane musoja sana futi yake saka ndine futi yangu ndikabata ndo AK yenye mawani handiri yes alright ipapa mataura zvevanhu vanorombera mamaini imi muri kuvabatsira sei hungu mataura kuti munogona kunongedzera kuti goridhe riri papapa kune vanhu vavakutochera izvezvi zvavari kuita muri kukurudzira kana kutaura shoko rekuvanhu vanoita zvemamainzi kuti kudii mamainzi ngavasajuse mamainzi kune vari kujusa mamainzi marichuasi haisi right goridhe mangana muda kuti goridhe chawo chikwadi goridhe richairo ndicho ndezvemudzima ndidika zvipasi zvicherwa yes saka isu tine maitira tinoita zvisiri kana zvinokupa problems zvinokubatsira kuti mari yako unoidya nguva yakareba nemhuri yako bhande rako chifamba naro ende nemhuri yani futi yako mabhande anombodisappear hereva mabhande anodzima chikonzero pane zvana zvakanganiswa papi ipapo kune mumwe munhu zvandino maine kuti amaini anga ibuda mari kuti mchana asi akazongodzima asi nyaripo ndiye kuti unoziva kuti pamaini ipapo pane munhu pakatopindwa nomumwe munhu akashereketa papi ipapo vanoshereketerana futi kuti mchana vanoshereketerana kuti mchana right 2 unogona kunge iwewe une zvinhu zvawakatadza kuita pamaini ipapo munogona kunge makauraya tsoko pamaini ipapo munogona makatouraya nyoka idarika papi ipapo munogona makatoona mhuka ikauya ipapo kana nhembo dzichitodyawo mobva mauraya zvinobva zvabloka zvinhu zvesipi
ipapo nzvimbo nenzvimbo ine chivanhu chayo kuyera kwayo ine kuyera kwainendese kwainoita like kunana takaenda kunana Chirugwi iwo akutendewo ngora yaura zvino nzvimbo dzedzo ndine mamainzi mazhinji yoko ndinaona anopisa riko kuyoko vandinobatsira panapa vane mamainzi amwe angatodzima ndikavabatsira zvakaita handimukuona saka kune nzvimbo dzinoyera kune nzvimbo futi dzisingadiwe kuti makasangana kana chiro tomboti pane dzimwe nzvimbo dzisingadiwe kuisa sauti chikafu chakanyanya kuti sauti yematombo dzine zvazinotobvumirwa kuti chikafu chinoye chikatogadzirwa yes kune dzimwe nzvimbo futi dzisingatenderwi kuti vakadzi vauya vachibika papi ipapo saka iwo mumwe mukadzi wabika papi ipapo saka dzinodzima futi zvinhu zvakawanda saka vanhu nyaya dzokuti havanzwisise zvepasi zvichero zvepasi saka vanofanira kuwana nguva yekumboenda kubvunza kumadzishe nzvimbo dzipi idzodzo vachitobatsirwa kana kuti vaenda kubvunzira kumweya asi manje kumweya manje problem ndeyekuti maprofita awanda tese tinogona because hakuna anoramba kuti handitese handigoni ndogona saka iwo makuzofamba ndipanoziva kuti papa ndanyebewa apa ndakutaura chokwadi handimapona asi kuti isusu ini panapa zvatisingagoni kudzera ndigoni chandinogona ndogona yes saka zvinhu zvakadaro zvinhu zvatikubatsira nazvo zvinhu zvamuri kubatsira yes todakuzotaura nyaya ndakanga mozondiyeudza ndikakanga futi todakuzotaura nyaya yekudharo nemaprofita vane vanhu vakanyura mumvura vachijorodhana asi ndoda kutaura futi zvimwe zvinhu zvandiri kuona nezvandosangana nazvo tinoona iri raisi kare riri baba yes ndizvozvo raisi rinoshanda chinezviyo imi muri kutiwo futi muri profita munhu waMwari madzibaba amasango raisi inenge zvinoshandei raisi nezviyo zvinovhura mhanza dzevanhu yes pane munhu anotindotengesa asi zvandiri kutengesa zvinhu zvangu zvakadonha pasi saka ndinosanganisa raisi roro nemafuta ndinogadzira panapa ndinosanganisa nawo raisi roro nezviyo tokupa unogeza 2 minutes rake radzoka kana vari varume wakaenda 2 minutes murume akutasi akudzoka saka zvine malevels azvo tinosanganisa raisi roro futi nehoko raisi roro futi nemukaka yes saka pane zvinhu zvatinoita panapa zvakasiyana saka zvinhu zvazvinoshanda kuvhura mhanza kuti munyama ubve vamwe vanopawo matombo 3 munoitawo izvozvo here matombo anotopiwa vanhu hari dzamukutoona dziri apa matino matombo ese ari matombo ari apa matombo tinopa zvakare panapa tinoeresa matombo nhombo dzedu tinodzieresa tokutambidzai munoshandisa zvese zvatinozviita kune zvakare ndinoona mune mabakatwa amuinawo aya anoshandei mubasa renyu mabakatwa aya pane zvaanoita imhiko kachiti munamato wemhiko kureva kuti pane zvatinopika kureva kuti pane pakaoma patinoona kunonetsa bakatwa iroro kuti ngaripindapo yes zvakafanira kuti musha mevanhu muri kunetsa varoi kunetsa kandi musha muri kubuda moto zvinozika like musha kunotoona ndakambogadzira menso wamakuseni vanhu vaiona ropa rakazara mumba yes patozi mafuratsa paona ropa rakazara pai ropa rakazara mumba chikonzero ropa rakazara mumba asi kune munhu aitopinda waro yepinda mupi ipapo ndakabva ndakaisa bakatwa rangu ambuya wakabatwa wakaonekwa handimukona saka mabakatwa tinomagadzira tinomaita panapa achizonga achigadzira nyaya dzevaroi yes ko maloko muri kuashandise chii atiri kuona maloko ayo pane murume anenge aiti mukadzi wangu anokuchichita tinoti isusu uya panapa waya nechipfeko chemudzimai wako kana pikicha remudzimai wako togadzira panapa neloko nemafuta tinosanganisa nawo zvakutofamba zvakanaka kana kangawe mukadzi auya futi panapa ari kuchema kuti ainini murume wangu anetsa nechihure tobva tatanga tavheneka kuti iwawo chokwadi here tikaona chiri chokwadi kuti shuwa murume haazodzoka kumba tinogadzira zvakare yes pamunogadzira paipai baba mataura zvemaloko murume auya ega nechipfeko chemukadzi wake handitika asvika pana mukadzi anofanira kuziva here kuti murume akuuya kwamuri madzibaba masango hapana panoya makapozi asi dzimwe dzenguva murume anongouyawo semunhu akaroora because murume anotenderwa kuita zvanoda nomudzimai wake basi ndakabazi watenga akabvisa mari kutenga kuti auye pamusha saka make sure kuti murume anotouya tovheneka kuti ndiye shuwa mukadzi wake taona ndiye tokugadzira kuti zviite saka murume anotoya ari kugadza zvinhu zvako asi kuno vamwe vanoziva panapa pane makapozi opo like hari iri pakona apo yakazara nemaloko emakapozi chete yes makapozi vanouya murume nemukadzi handitoisa loko ouya oisa zvirevo kuti vanhu vese vanotoya vachinji vachitoiswa maloko panapa mari results acho anozooneka sei murume mamupa loko
chinozoitika kumukadzi wake isika pamulume loko anditeka kuti mukadzi akadaura nomwe murume akwanisika zvite saka unochuza zvauri kuda iwewe tine kuti vanhu vanobatana kunamirana tine kuti vanhu vanokwanisa kumukadzi angona kubreeda makuda kuita bonde mese anotanga kutobreeda pakuti mwedzi kasingaperi zamba mukadzi vataura kuti ni murume wangu shwa ndinekakutadzira tobva tasunungura tine kuti isusu panogona taruhare kushaya chinhu kushaya murume udadaiso hapana chinhu daiso sini inotizapia iwe ndikuti aisumuke mune msikanzwa saka zvimwe zvazvoka ndinoona social media mwana pa mwaitoya machannel yakasiyanawo wamatatestera zvinhu zvipi izvozvo zvafadi munhu tinoona kupa mahara tikuti enda mutesta mudzimai wenyu magetsi saka kana pasina zvaitika totoza kuti takatendeka right mukadzi achabuda kana mukadzi wakanga uchimufungidzira iwewe uda kumubata utomuzati wazviona ndakubata kana ndakubata andiri tichiri panyaya yemaloko iyo madzibaba mataura zvekuti mamwe anoya ari macouples kumwe akafa umwe akafa dzinokinuka dzega dzinokinuka muri wati imi munongozongona imomo hombe yakakinuka anozoitora mukomana iyo yakakinuka nditi iyo ndiye vanhu munhu achakatofa akaita accident last week because panozosara kutya kamadzibaba kuti last week masvingo saka mukadzi chakatota mutumwa murume wangu akaita accident achibva kunotenga gold zasuku akaita accident ndobva ndatarisa kuno ndakatona kiya yatokinuka ndatibvisa muhari ndatotakinuka kiyenye yes saka ipapapa dzine mazita zvamati dzakazara munozozvidziya sedziya Sylvester ndotoziva dzinopuwa manhamba nezvandinoita mubhuku metinonyora asineme yavanhu mubhuku medu asi hatitendereri kuzokupa ibhuku raibozi ndezvangu ava tasingazosvika hendi ikoko alright toti tichiri mukomana nemusikana asati aroorana tinogona kuuya kuzoisana loko here asi zati vanhu vandamatanga wavimbika izvo ndine nyaya yemotorforce totonetsa zviso musikana ndikaisa loko kunoko akaenda mukomana wake ndikaisa loko ndaisa loko ndobva wanetsa ndobva warambana mukomana ari ku UK zviso musikana wachari mumotorforce musikana akutoya panapa baba kutochanga uchema baba ndikutora kufambisa newakomana asisangana newakomana pana chikuita chikuita ndobva ndatozo chita ndana mukomana kuti azviite musamusinungure vanhu nhasi vachitori pa kutokweshana asi ngatowasunungura saka mukona kuti vanhu kana chiya mukomana musikana ngauya wanisa kuwirana chaizvo chaizvo pozi inchangu chite panapa inini kopana munhu asingade mari hapana nika mari wauya kaindokudza indokudza manyisa kuwirana shuwa enda kuwirana enda kutoloka ndoloka saka imo katoziva ndibribe manje aiwa ndibribe keba ndinoita zvandinda ngoda pana panditika zvamawirirana zvandinoita inini alright madzibaba ini ndine mukadzi wangu handiti takauya kuno kutika mukatiitira nyaya yeloko ndakuda futi mwe mukadzi wechi2 panoitwa sei saka kuti yose murume decide nyaya dzako satorese waita loko yes alright murume anotende vakakuti vakadzi vanoda yes alright tichiri pavakadzi pamambotaura kuti mudzimai kana magadzira nyaya dzemaloko idzodzo anogona kuzongotanga kungoenda kuperiod kasingaperi akasiyana ndodai kushandisa example iyo semuenzaniso yokutevera iyo kune vamwewo haisi nyaya yerukawo asi ari kungorwara nechirwere chekuroyiwa chekuti ari kungotevera kasingaperi pamwe atoo nemakore imi vakadaro munokwanisa kuvamisa munondiwisira panapa ini muniendo mutsitsopesa one day kana mutori nawo ndipei yandinanasendera nanoda venyu vanobva kwambura ndinawo munongondipa mundu watesta ndokugadzirira vani vavo ndositopesa ipapo tinotenda tichida kunopedzisa hurukuro yedu baba pane zvinhu zvakawanda zvimwe zvamunoita munomu zvimwe zvandisina kutaura nemi panda ndichiita interview zviri pamwoyo menyu zvamune shungu yekuti vanhu vari kunzou vari kuti tiri kutambudzika tatenderera hatisi kuwana pundutso pane zvinhu zvatiri kuita ndezvipi zvimwe zvekuti vanhu vari kutoona paSly Media TV zvinezvi vazive kuti tikaenda kwamadzibaba amasango dambudziko randiinaro here hatisina kukurukura ndinogona ndinowana zambuko back to sender ndiri kuita back to sender musati maenderera mberi ipapo ndandakanga makuvhunza mubvunzo nyaya yego back to sender vanhu vari kuti imimi utsinye hwamuri kuitira munhu kana maita go back to sender munoti kuti ini hausi utsinye kureva kuti mucheri wegomba mugomba rake ndambotaura nyaya iyoyo chinoitika ndechekuti back to sender anza kuna mushonga unonamira pasina chironda kureva kuti kana munhu ane plus back to sender imwe nangouraya chete inobudisa munhu pachena munhu abuda pachena muona kuti ndinenge imi manje muchizodecide kuti amo musununga ndimurekedza
kuti mimi ndimicha decide kana maregedza mataiwa anonga zvingoramba zvakarese zvakadaro zvinongoramba zvakarese zvakadaro svika afa makamuregera nofa. Alright, kana aita nharo iye wacho anozofa. Alright, ayo ndada kuti mbajekese pfura nyembe sunungura mumusunungura. Saka back to sender achitora tenda kuti inotoita zvinhu zvaini nenguva dzimwe dzenguva makaita back to sender futi muroyi akaedza kubata futi mushonga chikuroyai futi dzimwe dzenguva angonorisa torwara chikonzero maweapons yaibata haachamabata akutoziva kuti asina simba akanyutralizwa anobvatomira kudai zodati saka po ndikabata futi ndogona kukwara ndikandimira kerese ndakadaro anobvatomira nekuti asamuroyodi asi tafa sei aiyo chikonzero akatomira chero imichitarisa kuvhurika kuzvinhu zvani zvenyu saka ndozvinda back to sender zvipi izvozvo. Saka ndo zvimwe zvatinoita panapa zvakare tinogadzira misha inonzi inonetsa isingagarike iyo tinogadzira misha iyoyo like vanhu vanoti vakadzi vanoti aisati sikurorwa tine minyama tinogadzira futi zvakare minyama uchibva pauri varume vanoneta mumba tinovagadzira futi kuti vafaye mumba varume vanotati isusu aindaka inini dzimwe dzenguva mtezo wangu mudiki wemumba tinokubika pana ndemvura nokupa 7 days uchimwa urumba kwako zvakutokura. Manje azoramba ichikura zvokudzikira nemutrauzi kusvikira kuita level yauri kuda zvoita. Botsi kuna wakadza siri kutogutsikana nemurume mumba chikonzero murume anenge ane mutezo mudiki saka tinogadza kuti ukure. Izvozvo because nyaya yakadora yanetsa kapasi panapa saka tinogadza zvitese zvifambe. Handizoti kwaive kutamba here ndakanzwa kuti amai ngava mukadzi wakapfupa achitaura kudaro kuti akadora saka nyaya iti varume vazhinji handiteka vanonyara kuuya kutaura matambudziko avo tinonyara chokwadi achifana kuita kunyadzisa like pamwe ndotopeta nguva nevarume china chese chitaura rume kana makaneta mumba ngatitaurei chikubikei ndobasa redu iroro andimona bozofana zoti murume uchipinda mumba ufana kuza ndiri baba mumba ubaba unooneka mubhedhuru ndokutongopfeka trouser aiwa ukana mukadzi achingoti pnoizi pambanza apapa ari kushaya mumba umu anomudzikamisa saka mukadzi anodzikamiswa saka zvimwe zvaitese zvamunobatsira pana mazuva kozotio munhu ane chezvekuti ane dumbu rakazvimba kandi munhu ane dambudziko remudumbu nguva yakareba stereki mafibroids aya ndinogadzira kana kuti maacids ndinogadzira panapa inini maacids ndototi mene ndikakupa zvatopera saka zvimwe zvinobatsira futi panapa panapa zvinhu zvokutoti chere muno vanhu venyu vanoda kuti asembo tinotipa tokuratidzai tokupai like izvo zvokutoti munyatso kuita baba futi tokuratidzai tokupai tinotodawo kuti ngasiwe baba makadzi akaenda nemakadheni boy tinazvo saka kuri kuti munamato uyo tinawo yese tinogadzira tinobika kunyange nhengo yangu iri size inotenderwa chaiyo asi musana ndinongoneta ndinokwanisa kugadzirwa zvakare usafana nomurume chaiyo kana murume uri normal mumba murume afanata kamwe chete unenge usiri normal murume suppose 3 times 4 times 3 times 4 times usiku zvezvekutojamba zvezvanditeka matojamba matomusipo pamba kuti maenda nebasa renyu kugokoko maenda kwamutare nebasa renyu asi kana muripo 3 times every day vamwatanza bonde rinorwadza every day inyaya kuti imimi nemusina kugadzirwa makagadzirwa imimi bonde rino plus bonde munofana kurinzwa musystem yenyu kuti ndikuita bonde ndikunzwa kuti ropa richipisa ndengo dzichisumuka ndirimo kutoti wanyanya kuti kugara TV uya kunewo kuzoti simba rako ndirimo mumba saka kuri kuti unenge wakasimba wakagadzirwa saka pana mwana anofambira zvipi izvozvo chiri kugadzirwa chine kusimbiswa muri ipapo madzibaba ndikubatei muromo ngatiti munhu murume uyu ari kunyara kuuya asi mukadzi ari kuzviziva ende akuonai muchitaura paSlime Media TV anokwanisa here kuita zvimwe zvinhu zvokuti nyaya iyi igadzirike murume asingazive kazhinji machida kuti murume adye anofanira kuti kuti murume adye papati tikunyeberana zviri murume adye asi kana ari mukadzi bose kuna vakadzi vakatonora variko taurai tinzwe vakadzi vakatonora miri munovaita sei iwo tinovagadzira pana tinovapa treatment yachitoti ndai munonoshandisa anotanga
zvozoita utodziya zvakamona kuti kuona marume achitobuda nda magirlfriend pai yati mumba machini makatonhora futi saka tinogadzira kuti mukadzi anofana kupinda paposition chacho kuti ano ndiri mumba zvoti murume achitongodaisa ndozoti ndiri muno mudzimai aripo mudzimai ari kudziya zvinhu zvese zviri right asi mudzimai iye anongosvotwa nemurume wake idzo dzinge dzamweya pane imwe mweya yechikwambo manje inoshanda kuvanhu kuti haadi kubatwa baba ini kuti akachacha asi iye kuti nomweya wechikwambo utoriko iwe unenge uchiwana nguva nomudzimai kunogadzwa unowana nguva nemaspiritual husband vantowana nguva nevarume usiku haya vanoshandiswa zvakasimba zvokuti kana murume wake chaadi kutomuona asi anenge achiwana nguva nespiritual husband saka munhu iye kazhinji kacho hazviri kuwanika kwese kwese tiri kutaura nemutendi hatizi kutaura nemunhu anonzi n'anga vanhu vazhinji vanotya kuenda kun'anga vatendi vazhinji zviri kuitika kwavari asi havade kubuda vachiuya kuna vanhu vanobatsira zvakaita semu mungavabatsire sei vanhu vakadaro dzakawanda dzekutoparara chikonzero vanhu vanonyara isi kuti ngavaone nguva vauye chero uri kupi unofanira kuwana nguva ouya zvidiki kwamuri hazvidiki zvatisingagoni hatigoni tinogonese munogona zvotomwa chete chitiudze da kwandikaenda kwekemawani uchi kwamasango uchi parasiso tine treatment kuti panapa yekuti murume tikamugadzira timwe treatment kuti tikakupa wakanwa wega iwe paunoita bonde rinofanira kunzika kuti uchi pane mubonde kuti nogona kuita asi rinenge sina test bonde fana kuva netest zvakunakira kure kana usina unatsogadzirwa bonde ngave netest ngave netest chero karasa toti usiku wese wapera warara usiku chirasa mbeu kuseni chembeu fana ikasa kuti wedzera manguva diki une simba futi aiwa muri kunhasi madzidzisa aiwa nhasi madzidzisa kana mune zvimwe zvamuda kuti uwedzera aiwa isi tingoti zvakafanira zvimungona nyaya yekuti kamadziva tuti vaprofita vazhinji kana vasina kutumwa nemweya ngavasatedzere nhodzerwa dzokupinda navanhu kumadziva nen'anga futi dzimwe dzokupinda navanhu kumadziva tikuona vaprofita nen'anga vari kufira mumvura vachisiya vauraya vanhu vafira futi mumvura isusu kuti isusu like dari ndi kumusha kwanguka padhemu rere ndotopaziya padhemu pai unoziva kuti vanhu vanofana kudzidza kuti mumvura mune chivanhu chirimo tuvanhu tisarase chivanhu chiriko kunyange tonamata zvedu like ndikanzwa kuti pakabuda ruwa pakati pemvura chachitiro chishamiso chekuti vaifana kuziva kuti mune zvemo isaini iyoyo yato mune zvemo ngatibudei panonzika pane muprofita wechikadzi akabva ati ndiri kuda ruva iro ndo zvakazoita kuti vachisambira vaende pacho kuti vane kukonzeresa kwavakatoita vanhu ngavatedzere mutemo nzvimbo iyoyo mutemo kuona saka mutemo enzvimbo amufanira kupinda mumvura pese pese izvi zviri kuitika kumachicentral kwenyuka ikako handimona kuti zvaitika kukakeiza demo maundarweni handiti zvakaitika futi kurushinga varume vaya mapostori futi 8 vakafira mumvura zvakaitika futi kwamasembura uko murume vakadzi vaya vaviri futi vakaita sei vakawira mumvura ikoko futi ndo kune madzibaba vakakwira nevamwe vanhu vanga vainawo mugomo kwamasembura iko kumanhenga uko vakapedzisira vaakupenga chikonzero vari kukwira vasina kutenda plus tu vasina kuyera vafana kureurura alright vafana kuita sei kureurura vanhu kuti vakwanise kunge vakachikwira makomo aya vakachena asi vataura nevatungamiri venharaunda idzo dzemadzishe ende tu musangoenda kungopinda vachinji vanengedza nokupinda mumapako like ungotsvuku vananzwa dada zvinhu zvipi zvekupinda mapako ndodaenda kuna mamvura umo niwo manjuzu havanditei ndiwo vanhu vari kukonzesa zvinhu zvipi izvozvo isi kuti isusu ita zvinhu zvaunoona kuti unokwanisa kuzvipedza here tu usangotedzera unoona nhenga achipinda mumvura kana pane mweya chaiwo muna mupfure mimi ndakampinda muna mupfure mimi bridge ere mchipinda mudaro nitaone rere rine mvura yakawanda rere ndakampinda mimi nchita muna matoma nditeka ndakatosangana nezvemo makuseni pozi ndinesangana nangu riri papolice station wafapo ndopinda mutambo muhombe wopa yapo badaro ndinoda tsakare ndopinda mutambo muhombe wapi wopai saka ndakaenda kuna mupfure mimi ndatisvike nawaprofita wangu andapinda mumvura ndilotisa vanhu mupi imomo saka first ndakaenda kupi ikoko kunonamata zvandatoudza kuti pane zvemo ndobva ndatobva kwekuyoko indinoteswa futi nokuoneswa pandatobva kweka ndadzoka
vatungamiriri uko atishaita se atishaenda vakanzi sei kutopera pina mvura ere ndikati aiwa torai mvura tigeze vanembiya papi panapa tichira pabhoro tichigeza nembiya panapa zvakanzi sei ndikati aiwa muyanzisa kuti mune zvamo zvati musapinde mupi muno sakureva kuti dai takata nharo dai takatopedza vanhu papi ipapo saka vaprofita vanofanira kuteera kuti mweya wati kudii saka vazhinji vedu vaprofita mazuva ano vakungotedzera ndimi vamwe havana kana mweya wacho vakungoita system yekungotsvaga mari nechiprofita ichocho unogona yes like patikatanga 2011 isusu muno murugari nandingori I think ndingori tumasowe muno asi mazuva ano ukasvika murugari muno matumasowe tukawanda andimugona like tichitokura mutaitoziva kuti kunana Edward ndo ataiziva kuti uko isitopinda muno mandimugona sakureva kuti mazuva ano maprofita airese awanda asi sungoti anofanira kubata panoponesa chete panenge paine matestimony anooneka amen madzibaba tataura nhamba ndo dziri pascreen idzi asi vamwe vanhu vada kuziva kuti kana muri muHarare munowanika papi uye vanhu kana vachiuya kunoku kana vasvika mutauni vanokwira malifts papi kuti vagone kusvika kunoku vanhu vanouya pa-AC35 muna Mambo tinoti Tuesday, Thursday neSaturday toita ma1-on-1 for free kozoti kune vamwe vanhu vasingade kuonekwawo ndipaunda unobuka private yako opiwa nguva dzekuuya papi panapa mutauni vanopinda muna Chinoi road muna Chinoi ukwira makomba ndakambozuma Rugare Vakosi so uburikira parugare pamaTomstone apo akungobvunza wapinda murugare utoenda pamadzimba masango unongodirectwa chete mune mapages here kunge vamwe vanogona kubata kumasocial media tine mapages atinoita every manheru ega ega tenda Facebook eda madzimba masango Prophecy every na 8 o'clock manheru kana 9 o'clock twanza ma live papi ipapo tichirayira vanhu kudzidzisa vanhu ipapo panoprofitwa vanhu here futi ipapo apa ndomborowa kuite muchana naika pandomborowa samurikurudzira kuti chechi yepaFacebook ikurewo futi uye futi ndizvo zvepaFacebook basi pamwe munhu ari kunze kwenyika andambudziko dzimwe dzenguva hana kutarisa paslime media asatopindwa panguva dzipi idzodzo sati kuti isusu vanhu anofanira kukurudziwa kuuya paFacebook pedu peji ipapo achitiwa munamato kureva kuti basa ramwari ndomakuriro ari kuita teknoloji yakura akababa yakura like izvozvo zvinhu tiri kuya mupindura ndikuti vagari vemupindura ngavagari vakabata madetsi iyayo pamusi wa8 April kusvika musi wa12 ndiri mupindura long Shamva road paseri pebuilding yenet 1 apo yenet 1 paseri pachapa till 1 man till 1 right patil 1 next door ne static service station kumiri kwe road kune miti uko kusina mashops anditi ndiwashanga ndiri koko ndichita mutambo wangu uchangoya masangano akawanda manana Bulawayo Mutare kupi vese vanenge vari papi vanenge vari papo saka chaita kudedzera kuti munge muchiuya vanhu vamboona kuti acho mutumwa masango ane vanhu vakadasi vanhu vakawanda vanotomutera kune vamwe vane matambudziko vari mubhindura imomo mataura kuti kune kuchiuya vanhu vemasangano enyaya akawanda handiti ku vamwe vanokokwa ndevapi tinokokwaka muna dambudziko dambudziko ndouri kuziva dambudziko rani rako dzimwe dzenguva une urwere hwekutambudza une zviri kukutambudza une zviri kukushungurudza ikirikam tinotenda zvikuru kwazvo tinotenda nekuda kwekutiwanisa nguva yekuti timbokurukura nemi nguva yanga yareba tisingakurukure musingabatike nekuda kwebasa sinasi tiri kutenda Mwari kuti tagona kusvikawo pasejari penyu tichiwana nguva yekuti tikurukure tichadzoka zvekare kana vanhu vaine matambudziko avanenge vainawo tichizotsvaga rubetsero kwamuri nerudzidziso kwamuri kuti vanhu vagone kuziva kuti kunoyambutswa vanhu pane zvakati nezvakati kurugare kwamadzibaba amasango tichatokuda nguva yakareba tinotenda zvikuru kwazvo ndivava madzibaba amasango shasha yemago back to sender profita anotyiwa nevaroi madzibaba amasango CV yavo haina kuti ungaikunde sei nekuti nhoroondo yavatanga nayo vachitaura tanga tichida kungoti mungonzwawo zvimwe zvezvidimbu zvavakaita tikada kuswera tichiita matestimony zuva rese rinogona kupera mabhatiri akapera matepe akapera vachitaura nhoroondo chete yebasa ravaita ivo vari kuti chero nedambudziko rawatenderera kwawatenderera vari kuti ndiedzei panhamba dziri paskrini idzodzo motaura navo mazuva vanowanika panapa vakuudzai vari kunze kwenyika mataurirwa nyaya
dzedzimba dziri kunetsa imuri kufurufushwa nekunetsana vari kutaura kuti mweya yakaipa rega kunongedzera nekutarisa murume wako waugere naye kana mukadzi wako waugere naye, asi mese zivai kuti pane wakaipa apinda pakati pedu, asi kuti wakaipa abve pakati penyu. Vari kuti huyai kwandiri inini madzibaba amasango ndakatumwa netsvimbo yacho inogona pedza mweya iwoyo kuudzorera kwawakabva, zvokuti muroyi nemuridzi wacho akasumudza mhepo idzodzedzi iye ndiye aparare pane kuti aparadze dzimba dzenyu, aparadze pfuma yenyu, aparadze zviwanikwa zvenyu, vana venyu vese vapere kufa. Zvese izvi vakurukura ndiri kungoita utopa pane zvavanenge vataura. Kana usina kunzwisisa repeater video iyoyi, kana usina kuwana nguva zvekare chiona mafacebook live avanenge vachikuitirai pafacebook page yavo, uyewo wanai mukana wokuuya pamazuva avataura kuno kusejari kwavo. Tinotenda zvikuru kwazvo nokuramba muchisubscribe, tinoramba tichitendawo nekufollowa. Mukaramba muchisubscribe hamuzorasikirwa nenyaya dzakadai so dzinoenderana neupenyu hwako, kwete hwedu isusu hweSlime Media TV. Isusu tinogara tiri kuno tinobatsirwa, iwewe ndiwe uri kutoda kutobatsirwa, kunyanya uyo ari kutaipa achingoti ndezvemari ndezvekutsvaga mari, ari kutotaipa iye kazhinji kacho kada kuzvitarisa vanhu vanori vari negative vakatogarwa nemweya uri mavari unoda kudiscourage vamwe vari kuda kunopona, woita sekunge iwe uri kuvarayira nekuvapa nhaka yeupenyu, asi Satani achitoshandisa iwewe kurasisa vanhu. Kana une ari kuti aiwa inini ndakamboenda kwamadzibaba hazvina kundifambira, wakauya here kureview? Kana une uchindakambouya kwamadzibaba amasango hazvina kundifambira, wakagona here kushandisa zvinhu nenzira yavakanga vakuti unoita iwewe? Wakaita here zvaiteedzerwa kunzi pamuteuro yandakupai neminamato yandakupai wodai pane kuti uzofamba uchiti vakazondidai asi hazvina kuita? Iwe wakaita here zvinotenderwa? Ndo mashoko angu ekupedzisira. Yedzai zvekare madzibaba amasango, dambudziko renyu gore rineri rinogona kupera, mukapedza gore rineri mukazotamba Christmas zvakanaka, mukazoti famba muchipupura kuti dai ndakaziva kare ndakagara ndananga kuna madzibaba amasango. Zita Sylvester Tafumanai, ndina Tatenda Mapiri. It's a Mukanya affair. Tinoti chisarai ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only a 1-500. Contact VF Accountant at +276 8682 2173 to open your account now.